Iwe, kanaka. Mama. Chichi. Ndikudirira madhaupo kuti anzi sekuru choto sekuru anonza. Chotoje. Vashaya pasera. Vashaya kupi? Mama paita namo pasera apa maijilimba. Paita namo pasera apa wafuma wakaoma baba wepamba ipa. Saka ndiri kufambira utu hwenhamo ndatobva panext ndiri kutoenda panext pamwe pacho. Uri saniko? Yeah? Mama vari kungobatsira. Usandegino wendichitaura newe zvakanaka iwewe. Wazvinzwa? Mama. Ndatosandegino. Neamaijilimba. Mama ndio maitirwa zvese. Bva panapa. Maijilimba makaita sei? Ndiwa kufambira ufiwe. Ndati ndiwa kufambira ufere iwewe. Yeah? Mama kani. Get away. Iwewe atonati mama kani. Nonsense. Fambira ufu. Ndiwakanzi unofambira nufu. Yewe. Sapato chibira nufu iwewe mbavha. Zimbavhare mukadzi. Oh. Namu yakutsvanga. Yakutsvaira naye. Wakuti vanyerebera kwasiwa. Nonsense. Wasapota chitambira zvavanongotaura zvese. Imbavha iyi. Mama tatomboinzwawo mheri. Yewe. Izvozvo anenge asina chinhu mumba make umu. Anenge asina chinhu. Mainzwa apiwa neauthority yekunzi anikiriniki. Isu tiripo isusu. Isusu tiri munomu isusu. Tisinonzi Maijilimba. Correct not this one. Mbavha. Moyo wenyu wakaoma. Chirega ndoda kutoendako kuseri kwacho ikoko. Vanonondiguta kunhamu ikoko. Vanonondiguta. Iwe ndikakuona uchipa vanhu zvinhu zvandisina kuti vapeka. Wamaive pane here iwewe? Ye? Tiri panapa asi haundiremekedzi. Nhamu yekuita sei? Ane nhamu yei? Zimbavha remukadzi. Mira. Mukoro uno kuchafambirwa ufere vanhu tisadza. Mukoro uno kuchanzi kunofambirwa hufu. Ye? Zimbavha remukadzi. Zvane polisi izvi. Mapolisi akusupply zvese panhamo. Wanzi hufu kuita sei? Tanaka. Maiva havasi right up. Zimbavha. Nonsense. Handichatoende kwandiri kuda kuenda. Ndingasari ndapedzerwa zvinhu zvangu zvese pana. Nonsense.